Discover our exclusive offer at Loci. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. Explore. Makadi makadi mure Zimbabwe ndinokuchingamidzai pano pa Sly Media TV sitarango ndinoitwa Pelagio Kampuro kana kuti Asokostina ndichikuchingamidzai muchirongo chedu ngati dzifambire chirongwa chatinoya nacho ezuva nezuva tichitaura nyaya dzakasiyana siyana nyaya dzatinge takaita kwatinge takafambawo kwakasiyana siyana ikoko zvakare tinoita kuti nenyaya dzatinge takaona dzichitrenda pa social media nekuti pa social media pandika nyaya dzakawanda wanda zvakare pane dzimwe nyaya dzoitika munharaunda chaidzo dzatinenge tichikurukura tiripo pama WhatsApp ipapo pamwe pacho tinokurukurawo tichitsvaira pamwe tinokurukura kuchibhorani saka ndidzo nyaya dzatinoya nadzo pano tichitaura tidzi tidzifambira nekuti mazuva ano sevanhu nyaya dzakawanda dziri kuitika ende pamwe pacho uchinzwa nyaya inenge yaitika unonyatsofunga kuti zvinhu zviri kuitwa nevanhu chaivo vapenyu here vanorarama kana kuti zviri kunyaya dzirongotaurwawo edzefiction vamwe vanobva kuti inyaya dzekugadzira asi nyaya idzodzo dzinenge dzakatoitika saka muzuva nasi andisi kufamba ndega ndiri kufambawo naShorai zvakare naSimba Rashe saka ndichatanga newe Shorai kwazisa vadiwa vatariri vedu ndikukwazisai vatariri vedu pano pa Sly Media tichifara kuva nemi tirikungoti let's engage ngatitaure nyaya idzi tichidzifambira tichienda kunewe Simba Rashe Sokostina ndinomufaro wangu kunge ndiri pano pa Sly Media TV kuti ndikurukure newe nevatariri nedzimwe dzenyaya dzatinenge tichisangana nadzo kwatinofamba ndinovimba kuti vese vachaita engage vachiparticipatewo pane nyaya yatinayo nhasi uno. Alright, tichidzoka kwamuri vadiwa vatariri ndofunga maona headline yenyaya yedu yanhasi tine nyaya yatoda kumbotaura kuti chiko chiri kukonzera kuti dzimba dziparare nyaya dzemadivhosi dzanyanya ndofunga ndingati mwedzi yakapfuura takaona mumanewspaper pamasocial media chitaronzi iko kukoti kuvanhu vari kuenda kunodivhosa vakatowanda than vanhu vari kuenda kunochata saka nhasi tira kumbopinda imomo munyaya dzacho kuti tinzwe kuti Shorai naSimba chiri kumboita kuti dzimba dzipara ndonyaya yatinayo nhasi asi ndisati ndasvika kunyaya dzatinadzo nhasi chatanga newe Shorai kuti umbotanga umbotitaurirawo winter promotion yedu uchibva muwinter promotion ofa utipo update kuti chii chiri kumboitika kumakotsi edu ikoko ichokwadi felagia isusu seSly Media tinotengesera vanhu tinokwanisa kuti brand renyu kana kuti kambani yenyu isumuke so taona kudaro EF our winter video promotion ya true kuti iwewe give us a 30 second video rako uchi advertise ma products ako be it ray mazono kune marana marana awandisa tinotekana marana kana ani nyango rikavere pamusika zvaro kana usvikoda kuti tikutengesere zvinhu zvako just give us a 30 second video raunongo uchi advertise zvinhu zvako wobhadhara $20 chete chete but tiri kuti zvoni unofanira kuenda mavideos ako ari 5 tokuisira throughout the week tichingokuisira zvinhu zvako kusvika zvawanikwa iwone mukana wokuonekwa nevanhu vanodarika kana 10,000 kuti ava vari kutengesa chakati ava zvinhu zvako zvikubudirire zvakanaka andinotenda ikoko kwacho kumakotsi kwedu kwatinoenda ukoko chimboti pa update kune nyaya iri kuitika kumakotsi yes nyaya dziripo dzakati wandei Pelagia but iri kuzivikanwa nevazhinji we have an update yevanhu vebato reCitizens Coalition for Change vanga vari kukoti nesuro vachida kuapplya for appeal yekuti vapiwe bail mutongo vachibva kumba but then mutongi wekuha
High Court akati anzi taku reserve judgment anzi ichazo yamuswe Thursday ndopa vachange vachudzwa kunzi vakakodzerere kutongwa vachibva kumba kana kuti vachange vachitongwa varimo ndo update yatinayo panyaya hombe iri kuma courts so far. Ah tinotenda ashorai simbarashi nezuro yeah. Makabuda mushenda kunoita nyaya ndinovimba kukwadza nandishoka kudzivarasekwa sikangwa zvine zvita kuti mbodzawo vadi vataruti inyaya ipi yaiitika kudzivaraseka nesuro ha pela zvinhu zvakuitika munyika zvinotyisa kudzivarasekwa extension kunzvimbo yatinoti Bakosi imbwa yakasvika pa next door yakatakura musoro wemwana mucheche ichibva yanosvika ichinovhundutsirwa paya achizosiya vanhu kwakutoungana kwakuona kuti musoro wemwana mucheche mwana uyu anoratidza kuti anga chiri mudiki nekuda kuti anga netuvhudzi mumasaidi asi kuri kunzi musoro wake apa pamusoro apo wakati vhurikei unekagomba uchiratidza kuti pane zvabviswa mukati huro yachona yakanyatsokuchekwa musoro uri kuchekwa direct zviri level kuita zvekuchekwa zviyazvi vanhu vobva vachishamisika kuti akatsvukuruka musoro kuratidza kuti anga akanenge akakafushirwa kumutumbi wacho woenda kupi inyaya yakazoenda kumapurisa imbo yacho iriko vatakakurukura nevanhu ikoko vachitiudza kuti chii chakaitika musi wacho musoro uchibva wazotorwa nepolisi zvekuti pari zvino vari mushishi kutsvaga kuti chingava chakakonzera kuti musoro uyu unge uchisvika panzvimbo ichii asi zviri kukatyamadza vemunharaunda zviri kukatyamadza vagari veimomo uye kuti vafungidzire kuti panogona kunge pakaita kakuroya karipo one panogona kunge pakaita ushinhu hwakunodhamba mwana panogona kunge pakaita zvekubirwa mwana achinoshandisirwa zvemishonga zvinhu zvakawanda zvinenge zvichibuda nekuti chunhu chisati chambooneka anotori manenji kuoneka nyaya idzodzo hadziwanzo kuitika ndo dzimwe dzenyaya dzatinenge tichifamba dzatofambira kwatinenge taendawo ikoko tichitiwo kuvatariri kanawo mune dzamunadzo kwamuri ikoko tichairei runhare tinosvikapo chiripo ripocho. Alright, ndinotenda simba asi ndisati tapinda munyaya yedu inoziya nyaya idzo dzidzo dzekuti vana vari kuonekwa vakapondwa chii chiri kumbonyatsokuita kuti chokwadi tatosvika here papo shorai pakushata kuti takuvanhu vaakutosvika pakuita anga vemasacrifices anga vamino marituals chii chiri kumbonyatsoitika kuona kwangu Pelagia vanhu vashata ende vanhu vane mwoyo wakashata zvezvekuti vanhu havachatya handichazoti tiri kutambudzika here tikunyatsoshaya chekudya here because you find kuti nyaya zhinji dzinenge dziripo munhu anenge achitourayira munhu kana kuromba kana kuita mhosva idzodzi dzakafanana nedzo dzekuti unoita utsinye vamwe takambonzwa vanorepa vana vadiki chavo vanenge vari mavirgin asi kuri kuita zvekunzi hanzi uwane mari ndo kazhinji kacho nyaya dzatinenge tichisangana nadzo dzakadaro tozosangana nadzo simba nyaya yawataure inobuda rini nekuti makanoita nezuro izvezvi inogona kubuda nhasi uno nekuti inyaya iri kutopisa tichitobva isu paipitori nevamwe vatori venhu vavachitozouya inogona kubuda zvanhasi vanhu ngavaitarise pachannel pedu nekuti yatoedzitwa kuti ichibuda asi ndichidawo kutaura zvinhu chandinoona mubvunzo wamabvunza ashorai ndandinika input kangu kandiri kuti yesu hongu zvinogona kunge zvakaoma munyika vanhu vazhinji vari kutsvaga mabhindauko ekurarama vachibudawo kunze kwenyika ndinoona sekuti taakutora macultures ekune dzimwe nyika nekuti izvi chero zvaivako makare kare asi level yazvo yanga iri pasi pasi pari zvino vanhu vatonyanya kuva bed nekuda kwokuti tanyanya kumikisana vamwe vaenda kunyika dzimwe dzatanga tisingambofungiri kuti dziriko dzimwe dzatisati tambonzwa kuti kune mazimbabwenzi ariko vonoadopta macultures ariko neunhu humwe huriko hungave hwakanaka hwakaipa asi vazhinji vari kuuya nehwakaipa vouya manje vozvishandisa munomu nekuti sekuti vanhu vemunomu vanenge vasati vanyanya kuzvivhurika meso nezvazvo votanga kuchishandisa zviya zvavabva nazvo uko asi mukufamba kwenguva vanopota vachirikruta vamwe vanhu vachiwanda
kudzikamata nikachi cult kanika society of cultism kanenge kangoripo saka tirongoda isusu chinja tinonyanya kukurudzira ndechekuti upenyu hwemunhu wakakosha hapana chunhu chatingaita kune munhu akasikwa naMwari zvinore chichireva kuti ichero zvaitika zvakadai mamuraya munhu uyu ane ways of coming back to you and tomorrow it will haunt you so ngativei vanhu vanorarama mukutya Mwari nekutya nezvaakasika zvese pasi panapa ndinotenda mashoko makukutu ari kubva kuna Simba vakanoita nyaya kudzivara sekwa yembwa yakauya nemusoro wemwana mucheche izviri kuitika sekutaura ndaita kuti muchirongwa ichitenge chikuzigirai nyaya dzekuti mukadzinzwa munofunga kuti e-fiction asi zvakatoitika nyaya iyoyo muchaiona chibuda nhasi paYouTube pedu na 5 o'clock munonyatsonzwa zvizere kuti chii chakaitika ini ndoda kungotiwo ngatichengetedzei vana nekutiwo vari kuitawo zvemushonga ivavo vanenge vachibata vana saka pauri pese mubereki tarisa kuti mwana wako haikona kuti mwana ndo kunotamba ka ishorai mwana anonotamba mai vachingobika mwana uzvangotsvaga mwana na 6 o'clock mwana abuda makuseni saka tikuti ngatichengetedzewo vana uye vane vana vanodzidza kuti vanokwira makombi ita follow up yekunzwa kuti mwana abuda muchikoro here kuna ticha wacho kuti vapedza nguvai saka ndo zvatiri kutaura etichidzoka munyaya yedu yanhasi regai nditi nyaya tinayo nhasi ndeyekuti izvo dzimba zhinji dzaparara mazuva ano chingange chichikonzera chii ndiyo nyaya yatinayo nhasi zvakare regai ndikwazise vadiwa vatariri vedu mucomment section Gatsi Reginald Dylan pane nyaya yei nhasi ndiyo nyaya ndabva kutsanangura Blam Munyanzi pakaoma Gatsi Reginald Dylan ari kukwazisa Shorai anzi Shorai Moro musoja uri kukwazisa na Dylan takati tombokubvunza nezvira tina kumuona hatina kumuona mamazuva apera Dylan nayo kukusuwa ungaite mazuva shuwa usingauye pashow oraita then Emmanuel Kumalo watching live from Midlands kweke wakadiha kweEmmanuel Kumalo Virginia Gomwe nzara nekushaya mabasa ndizvo zviri kukonzera kuti vanhu vaite zvivindi zvekuuraya ichokwadi sekutaura kwaita Simba kuti vanhu vakwadopta dzimwe tsika dziri dzedu dzekutsvaga nadzo mari chaidzo vanhu ari kuto chaizvozvo zvisina kunaka Gatsi Reginald Dylan imbwa yakauya nemusoro wemwana pane mavhidhiyo here ndizvo zvatataura izvozvo Gatsi kuti nyaya ichange ichibuda na 5 uchanzwa zvizere yakanoitwa naSimba Rashe naDaniel Alex Dururu Sisonge uraiti andinokukwazisai saka dewa tariri nyaya tinayo nhasi ngatichibatsirane timbotaurirana imimi nesu takagara kunongo kuti mutiudzo wofungwa dzinyi kuti zvizviri kumbonyatso konzera kuti dzimba dziparare madivorce awande wanano haisisina meaning ndozvandira kutaura kuti vanhu mune munhu wangototi kurorwa ini handichada hazvichareve chinhu umwotokurora hazvichareve chinhu asi tinoziva kuti marriage chinhu chakanaka zvinozoya zvinozoya hazvo asi chinhu chakaita sei chakanaka saka tida kuti taure imimi Shorai naSimba neni nevadiwa vatariri tiite engagement tinzwe kuti zvamunofunga imimi kuti zviri kukonzera kuti dzimba dziparare uyezve kuti toita sei kuti tichengetedze chinhu chinonzi marriage kuti chiri secret ini ndichatanga newe Shorai chii chiri kukonzera kuti vanhu vanotorana zvakanakanaka kudanana zvakanakanaka topemberera munhu wototi majavha topfeka muchatotouya pasina 2 years hamuzoti kokenyu kuti maramba nafuti sezvamakaita paya munozongonzwa mwakwake mwakwake kakukoka zvine zvakunyadzisa naye asikana but manje marisenzi ari kukonzeresa kupararira kumamarriages Pelagia akati one day kune nyaya yenzara chaiyo vamwe vanhu vanoteta kuti dumbu ravo rifurwe nemhepo avakwanise zvakawandisa zvekuti vamwe vacho vanhu vechikadzi kunyanya takambonzwa kune vakadzi vakutopa madivorce kamazano vakadzi havachakwanisa kugara vachishingirira marriage like zvaiitwa kare kuti marriage dziri kurwadza dziri kuita sei munhu oramba arimo saka ndo zvimwe zvezvikonzero zvandichange ndichizomboti rebesei pamberi apo tichitaura mushow yanhasi oraita Simba yeah chinonetsa chandoona inini ndirikutaura seni ndakazvimirira asi ndoda kuti vanhu vazonge vachipindirawo ini ndirikutaura zvandofila inini semunhu one nyaya yekuti taane magadgets mudzimba mukapinda mumba mai kukona uko baba kukona uko ari kutaurwa naye ndiani achaziya
kuti uyi ndini nguyu vamwe vakuto connecta nevanhu you know in the internet so yakusanganisa nevanhu so umwe akutofunga akaenda pa Facebook anofutanga kutsvaga even my classmates ake saka zvinonzi mvura payakamboerera napo ikadzoka ikanaya chero after 5 years inouya ichierera futi neipapo saka isusu tinono connecta nani ma past with our past we connect back we make up totanga kuitana kana takapesana ari ma ex edu anditi takambopesana muupenyu mozotanga kudzokerana iwo akazodii pai pai ndakazodai ndakazodai ha iko zvinonda zodai ndazodai ah pai pai ndakaita mhizi ah dei ndakatokuona ko ipapo dei takatororana you see you are still now rekindling that memory and no man and wanted to share nandidi kunyeperai nekuti munhu hadi kuti azive kuti umwe wake kekera kero kujikwa nomwe munhu baba edubirwa haidubirwa bora ita andizo zvamuri kutaura mataura iwo wataura nyaya yekuti itikangonangana nekupoverty poverty koko iwo wataura nyaya yakangonangana nenyedze mafoni asazandapedza kana aiwa ndiri kuziya kuti mune nyaya dzakawanda ndida kuti ndite ndichingoti kwadzise vamwe vari kuti join hapanapa Tracy Muyambirwi hello SMTV rachimulambo wakadi hakwanzi if you look at it pela almost all issues anotangira pama finances yes we should kupinda ikoko kuma finances rachitira kuti uzotudzawo point yako kuti sei wati zvinotangira panhau dzefinance finance my yes dollar kwete mazini nizoka Caroline mamuka sei vamandlofu ma muri sei sei ndofunda zvadazota hello kiki and saka ndida kuti tinyatsopinda in detail manje ndida kuti wo unyatsombe expand a point yako ya wataura ndakanangana nekukubvunza mvunzo kuti saka unoti munhu anorambirwa urombe here munhu harambirwe urombe Pelagia but manje taita generation haisiri kugona kufira mudundundu isiri kugona kushingirira munhamo nematambudziko because kana munhu vakugara vese munhu anotoita kuti anyatsoona kuti tadyere taita sei ende tine vamwe vanhu vari lazy kusanganisira varume nevakadzi kwete vakadzi chete vari lazy zvekuramba kana kubatsirana chaiko kuti vaita sei vatsvage mari vawane kuchengeta mhuri because izvezvi zvitora chokwadi nyika yakaoma zvinhu zvakaoma hapana nemari vanhu vese vari kuzama kutsvaga asi vanhu vakangokwanisa kuirirana chete kuti tombobatsiranawo kutsvaga mari todaiso kuti tiwane kudya but manje taita vamwe vanhu vari lazy zvekuti even nevarume vacho nevakomanava vakutotsvagawo zvaana shuga mama zvinenge zvichivachengeta saka ndosika ndiri kuti maissues ese anogonobva pamafinances ipapapo mumba mukaita poverty chete hamusina kuirirana asi ndinenge ndine mubvunzo ndakanangana mumwese muri vaviri tomboti matora nasimba nashorai iwewo wakatora munhu wako ukamuona ari zvaanga ari izvozvo ukamuda nekuti mukano wokuti utsvaga ane mari wangoi nawo asi haana kuya kakakupfimba saka chawakuda kuzokomplaina iwe chii chaakuda kuti uchisiyisa munhu wawakada ukatosvika musvitsa chene uchiti munhu amone mumatambudziko chii chinoitika ndachiuya kuna iwe simba inini icho ndandakuona michato yatakuita yave ye decoration nokuti takawanda tiripo paipa unoti ndichakuda munhamo nemumatambudziko murwere dakara tiparadzaniswe nerufu zvinizvo zvazvichabve pamwoyo zvazve zvekutiwo ndionekwe kuti ndakachata nyaya inoitika ndega ndichidzoka kumashure futi ndichiti mazuvano makare kare nguva dzedu isusu tichadanana taidanana kana 5 years uchidzidza munhu wako uchidzidza family yemunhu wako uchida kuti uone kudai mazuva ano ukamira nguva yakadai unobvutirwa nerumwe unenge rwauya ane moto yake yakanaka apa ane mari yake akarongeka kunzi uyu ndiye murume uyu uyu unototorerwa iwe wakamira uchiti uri kuda kudzidza munhu wako zvemazuva ano zvakungoti kungoonana the 2 months kungowirirana 5 months makutonororana kwakutonobvisa mari kwakutochata ndiwo muchato yamunozoona yongoita zinyekenyeke so nekuti hauna kuwana nguva yekudzidza munhu wako hauna kuwana nguva yekunyatso kuunderstanda munhu wako asi isu tiri kuti chii kana wada munhu chida munhu zvese nezvaari muupenyu mune makwidza mune matero kana wakwidzawo
Mkwiza unoshuwa materu. Sunora kuti mangwana suchanaka. Asu kasa da kupindwa ne mepo mudumbu. Chida ugara waka guta. Ndozi nukonzireza sumoswezi. Satuku onesu. Mumano gona kutika. Iye pane yemwe situation ya unona kuti. Andu da kushingira shangu asi. Ah. Asichaita. Shurai umwe wangu wakazi andu da. Ah, inini situation ni pambapa. Otusia. So wangu wachatara yozu kufuruwa ni mdumbari kufuruwa ni mepo. Eh, icho kwadi, right. Ivakadzika, tinogona kushingirira edu mamereji zaya. Nomecha mune nzara kana kuchichi, ndoka shinji kacho. Batimanji wanonuzu kuno manyota, pamwe ipofati ya zomito otabude. Batimanji ipofati ya choka, ningi ya sangana nikuti kana varume wakanzi mumba maita ipofati umukamu. Chitirati zeoze rudoti gari na ewedwe. Batikana manje mukasatirati za rudoma macho ngori vanyangu, vanyangu, vanyangu plus ipofati. Ah, bita kando chemera angu ndiri murenji rova. Ayi waka. Ndishidagu uzuka ndiri through your chair. Shuraika, izozo wataura zvekudagu tiza rudo. Unozati rudo rwacho zvazviriwo naturally. Runobudawo pfungwa idzi dzari settled. Usina zvekunyanya kufunga. Ungati iwe murume uri kufa. Kuda kusenza kuti hey ndoti mhuri yangu iwane chikafu anditi odzoka kumba uko that brain kuti uibvise isu tiri vanhu vatema hatisi varume tiri vanhu vatema zvechokwadi chokwadi chaiko zvinoramba kuti zvinyatso kubuda nekuti uri kuweka mets musoro mako kuti vakumana izvo zvindikadya miru ishi yamangwana inobuda kupi you know you are always thinking saka mangwana ndomuka njita sei. Iwe ndipo pauri kuda hako zvekubatwa batwa kuda zvekudiwa ini ndiri kuda kuweka kuti mhuri irarame. You see, you should compromise a bit kuti Lady Gregory ndiregerere murume wangu amboshinga atsvagire nokuti munoziva chiro tichida kutaura ndine urombo izvi chero vechidiki vari kuona vanombotisuduruke bonde mumba unge wakakutoguta nokuti pfungwa zino affecta bonde even mumba iwe ukazvitora sekuti vachandicheuke zvipinze musituation yemurume wako unzwe kuti chii chiri kuitika kwaari taura nayewo zvine rudo zvine rukudzo kuti nai mukanya chii chiri kuitika kwamuri mazuvano hano mudzimai wangu mazuvano ndandugaya muri kuona situation yatini mai mwana zvino zvachina zviri kundidya pfungwa nekuti hauna zvino coordinate zvino zvese zvibodhi yedu ino coordinate saka tiri kuti ngatinzwana nei mumba ndo chandoda kutaura shora yanzi ngatinzwana nei vari kutaura kazvinyoronyoro kwezi vari papodcast varuma kana vari vobo vanenge vari maami komanda chifini brigadia vanenge vachikubvumburudza kuseri nekuseri kuti hauna kana kuekisekerana naye imagine apo uri kuti uri kubvumburudzwa uri kuchanga uri kumachiswa up and down apa hauna kana chawadya une nzara aiwa mana kana usi tisino chatinacho hatina mari ka ngatidye irudo zvinakidzi zvino ukasa ndipo rudodoti ndidi ndikazoonawo munhu ari kundido ha iwe ndoenda kuvadiwa vatariri shora yatanzi ngatite rudo rudo runodyiwa here nhai ngatitaurirani rudo chairo musina hupfu muchingodanana zvinobuda vanhu vanotsanya wani vanhu vanotsanya tichidanana ndopatinenge tichipanana maideas ekuti saka toita sei unaka mukoto wavharwa saka isusu ngatipindei nediriri zvino manje tinozo brainstorm asi takagara kumba apo ushetwa nge musoja ada kufora wakatotsamwa regai timbonzwa vari mucomment section vari kuona timbonzwa pfungwa dzavo hanzi naguts hadzi dzimba dziri kuparara shua mujolo wanyanyisa plus kufurirwa chaiko oso nemafoni internet chaiyo yaparadza dzimba plus mari vakadzi vada mari kunge swipe machine anzina rachigadzi chero varume vakudo mari zvisingaite. Iyo nyaya yezvo saya mataura pai kuti iwo varume wacho kwatone nyaya kuti manzi marich aunties wo anenge vachitoendawo kune vadiki vava vachiwapa mari
Wakazi sei kuda competition unenge wakada munhu wako asina kana chaina cho then woona kuti ha maishora ivagire zvakanaka murume wawo anowana iwewe ndipo paunobva wabatwa nemweya wemujolo inova ndiyo national disaster inye mujolo tuda kusvika pairi papo plus yokuti murume ari kujoni mukadzi kwasadza munoonaka 4 pamwedzi ha mukadzi anodyiwa bota nevapfana vemushika shika vanobata everyday tuda kubata nyaya yataurwa nati ataura imwe point kuti nyaya long distance yaye kuti amai vari kuju amen baba vari kujoni mai vari kwameno huko iwa huye kana unoya after 6 months kunongochiti munhu wako anzi mwakazimbota handina kuvinga sadza pano kumba kwa baba vangu chizere zvandakavinga zvacho hausikundipa ngatimbotaura ipapo simba kuti nyaya yataurwa na deadline ye distance ndizvo chaizvo chaizvo nekuti miviri yedu iyi yenengo dzedu idza dzidyi makabeji adzidzisadza dzine zvinhu zvadzakasikirwa kudzidzidye iwewe ukaona wakuita nguva yakareba kudaro usina kuona umwe wako pane mistake vamwe vanotaura vescience vachiti izvo murume anofanirwa kuburitsa hurume about 21 times pamwedzi zvino iwe uchigara 4 months kwanza unoita prostate cancer ndo matauro avanoita saka iwe unenge uchirarama sei madzimaiwo sezvo tataura tichiti hazvidyi makabheji nengo dzedu idzi dzine chikafu chadzo ipai vanhu zvakakwana ndinosimbira kuti kana waenda kune imwe nzvimbo iri kure kunoseenza enda nemhuri yako ndava zvinozoitika ndezvekuti ini ndikawana chimwe chakatyoka gumbo ndiri kwandiri ikoko andobatawozve iyewo akawanawo chinenge chichikaminira anobatawo then ndopa kuzosvika pakuita zvirwere ndopa kuzosvika pakuparadzana tine nyaya dzakawanda dzatotoita ipo pano dzevanhu vakaenda uku dzekuti munhu anodzoka achiwana mukadzi wake ane pamuviri ndoda kukutaurira ichokwadi iwe wakasiya uchitumira mari every month uchidzoka uchiwana mukadzi wake ari pamuviri wausina kurara naye panobuda chakanaka here apo takuona mamedha takuona dzimba dzakutoparara vana vako ava vakutoshaya kugarisana kwakanaka takuona umwe achigara uko umwe achigara uko zvativa neruvengo mukati saka isusu tinongoti iwewo kwauri kushandira takura katundu kako takura chikafu chako mufambe mese mugare pamwe chete anofamba nelunchbox yake shorai une zvauda kututsira here papo it's funny nyaya iri kutaurwa na Gatsi Regional Dilani so takaenda kukaroi kunonzi kune imwe nzvimbo iri kupasi kwenyika uko hai koko kwekuti ndongochiona kuti vanhu ndiri kuzazi kwenyika kwakasara zvimwe zvezvokuti kumutinimira webhazi chaiwo kuti unzwe kuti rodhi iri kwakati unotounzwa watoita kuisa nzeve pagraundi so kure so tiri kufamba tarasika tabva taenda pane imwe imba takuda kubvunza naimi kwakati ndekupi tikasvika pamba ivo pane mukadzi anga nekamwe kamwana kake nekamwewo kadiki angori payadhi papo out of interest vatangoti unozanyayai kai neumwe wanga ndinaye tichida kuita story ndikati vakadzi ava ndo vanenge vakasiyiwa kuchakasara kunoku kusingaiti vatati nhaii ko baba varipiko pamusha pano unzi baba vanogara joni vari kubasa saka ukapedzera kuya rini hanzi pachristmas apa izvezvi tiri muna July tikati nyaya idzi ndo dzinonetsa dzekuti munhu anonzi baba vanoenda kunosenza vozouya pachristmas vakauya nezvimajoli juice nezvimabiscuits nezvimaputi zvered and white zvekusouth africa zvezviya kahwani pamwe vanenge vapiwa 1 week off chete rekubva pachristmas svika panew years eve vodzokera mukadzi atori mukadzi wechidiki zvekuti zera rake ka anogona ari mwana mudiki kwatiri tese inoi but ari kugariswa kuchakasara ikoko so chasara chipa mukadzi chasara kutongoti zvake kana akanzi nasabhuku huya ndizokupawo chibage chabva kuhurumende akutongobvuma akutongoenda kana pakatongopfuurawo nechimukomana chaimome because achiri mudiki ende neage yake achi she's sexually active zvimwe zvezvekuti haasi munhu wekuti tingatomuti aiwa ngaashingirire ngaagare gore ende inini kana ndikatona munhu adaro zvake inini i don't blame yei unomuregerera nekuti unongochiti ndichaita sei achaita sei mwana mudiki akadaro ma 20 years kozi vanhu especially anonge ari mumamusha yaika anogona kutoroorwa anoti achingopedza kunyora form 4
achipedza kunyora fomufaro rwakudaro murumobva ati ndakutomboenda kunosenza ndakuenda omusi akadaro imagine achiwana bonde 1 week pagore paripo paunoona kuti miedzo kuti apa yazondikurira apa ndezvekutiwo munhu anotarisa nyaya seni zvamunjiona ndoti ah maida kuti azodiwo nekuti aya atisikukurudzira kugumbo panze asi tiri kuti vari muwanano let's make sure that munhu wandinodanana naye wandinaye wandakaroora uyu tiri pamwe chete tiri kupanana zvinhu zvinoita kuti iye asafunge kucheuka cheuka afunge kuti murume wangu ndowandomirira All right. Asi nyango zvazvo kunewe kuti nyango zvese izvozvo zviri right anongofunga chete pfungwa dzekuda kungono tangana nezvakawanda wanda ka icho manje chave chekuti chiri muropa icho kune chihure chemuropa here kana chakaita chekubaya chikachikopi kune chekuzvarwa nacho chekuzvarwa nacho chekutemerwa nyora oraita ndo atari ndonye chinayo nhasi hunze wopfungwa dzenyu to discuss kuti ndezvipi zviri kukonzera kuti dzimba dziparare inini ndinewo point ndoda kutaura panapa nyaya ye age difference chaidzo tiri kunzwa nyaya dzekunzi baba vane 80 vanorora mukadzane 22 kana 25 havazvite baba kwakuita vakadzi vane vakuru varorana vadiki ndofunga tine mudzimai watinoziya ane mukurumbira ane mukurume wake wechidiki akazosvika mumwe musi murume wechidiki uyawe akabata mwana wake achiita zvavaiita andika nyaya iyo yakatenderera mudzimai anotozikanwa nemukurumbira muno muzimbabwe akatorowa murume wake chidiki arikugarisana asi kana murume wacho makore ane murume wacho neane mwana wake zvepadhuze padhuze asi kune ake kuchi kumusoro saka nyaya yedifference vamwe vanotaura muchirungu tanzi age is just a number varungu vanodaro isatizi varungu tovanhu vatema tira kuti timbotaura nyaya yekuti age difference ine effect here panyaya dzekuzorambana rambana nekuparadza paradzana kwedzimba uku amina ada kutanga kutaura pamuri muri vaviri inini ndoda kubva ndangopindira ipapo pakuti age inini handione seine basa inini zvangu ndinozviti chandinoziva a man is as old as he feels saka ungaona munhu ane 70 kuti ane 60 iye feeling yake ari kufila kuti achiri 40 that's his age. He's as old as he feels. The energy in him tells him kuti age yakamira sei. Saka yekuti adanana neuyu kana ruri rudo chairo chairo. Rudo chairo chairo toruona sei. Vazhinji vechidiki vakadanana nemunhu ati mukuru kwaari. Rudo chairo chairo toruona pakusesedzana muchitora ma walks. Muchienda kuma shopping malls muchino tenga yenyu zvinhu zvamuriita muchidzoka muchifamba mese muchibuda out kunotsvagawo vanhu vakawanda muchionekera muri mese muchiita zvamuri kuita muchidanana kwete kuti wewe uri mukuru kudaro une musikana wechidiki musikana wechidiki kuti afambe newe haatodiba haatodi iye anodawo kuassociate ne group rake ma groupies ake anenge achienderana naye asingadi kana kufamba newo ndozvinoitika zvimwe asi zviri paviri kune vamwe vanochiva kuti ha chimudhara ichi hachisina nguva panyika ichi atocheka kuti ane chiupfumu iye akutozviona atoita inherit the properties yemunhu uyu mazviona zviri paviri asiwo rudo ruriko asiwo kuriko kunotiwa kuti vanhu vakuda kunoti vawane chouviri kubva pamunhu uyu ndomaonero andinozviita inini asi tiri kuzoita dambudziko rekuti tinonzwa nyaya dzekuti mukadzi mudiki uyawe azobatwa neboyfriend handika mati murume is as old as he feels he is feeling 40 but am I feeling the 40 when we are in there am I feeling the 40 year old because you are the one who's feeling but inini handisi kuinzwa 40 years dzacho ini shorai tipindewo ipapo pinda ipa zvinonakidza zvinosekesa ndachitarisa hangu simba achitaura nyaya dzake dzekuti I'm as old as I feel right ndosaka tichizovahurira ndosaka tichizovahurira vakomana because ininika
ndichori zvangu ne 25 sekuru vane 60 sekuru vandakavadira mari kumba kwedu zvino kune poverty inonhuwa zvekuti kana nemakonzo agare umba anotiza hana chekudya saka sekuru akaenda vadiro mari zvangu chokwadi ndogofamba navo mo pelagia ndifamba ne tate guru mo ancestor aninga movamba nesvikiro renyika kana vakatitarisa asi ndogarida ayi vakandikuda mari ndikurida kwei ndinozotsvaga munhu anondisatisfy because avatime yavo vakatambodhara vaneta havasina nguva panyika saka ndokuparira kuri kuita kaimwe dzimba idzodzo dzinenge dzakatorana vanhu aiwa yaisi imba imba here iyoyo aiwa inenge iri imba nokuti anenge akatonobvisa mari ndizvozvo inodo mari ndadotofumisawo nyumba kwedu ndozvavaizviitira but zvekuti ndichazofamba nemo tichionekera uda kutamba ujaya kangani wakatamba ujaya nevezira rako wakudzoka futi wakuti hanzi aems odes aifiu ndine 16 wakudotamba ujaya nini kechi3 kechi5 regai timbodzoka mucomment section hanzi nagatsi perpetual age nothing but a number alright it's a pelagia kana sokostina zveshuwa but tiri kunzwa nyaya dziri kutaurwa dzacho dziri kuzouya nekuti is just a number izozo ana tarumbidzwa ru simba fuse 30 chete simba anzo kufila 30 anzi shorai kamdara anokwapaidza kekupechura chikeki hey ndu comment yaiswa kunzai wavanenge vachito gona vachi asi isusu tiri hatisi kusanganirira tinonga ndofunga panenge pane zvimasvondo eh takaona mudhara mudhara wedu mudhara wemaru hauna keshi mudhara wekuti hauna keshi achinorora mpama shamwari mwana mudiki izvozvi zvokaenda papeji pakika ari kutrenda vari kuenda kunze kwenyika uko vachifamba vese saka ndinoona sekuti pamwe pachoka kana unyatsori nemari chaiya chairori mudhara zvakoshorai aiwa mudhara akava nehomwe yakadzi mudhara nehomwe iri deep vachindikwidza ndege zvirinanika kunyadzisirwa ndiri mudhega angu pane kufamba natete guru pamo saka muri kuti madhara yanga wasiya zvekurara navadikana vasina mari here muri kuti chii vanofanira kuziva chokwadi kuti kai tuvana tudikuti especially tuvama 2k tudikidikuti tiri kungotera mari chete enenge hapana pasina rudo hapana rudo simba ipapo zvangu ndoda kupaona nokuti imwe difference yacho inozonyanya ndoba unozoona iwe munhu wako ari kwamashwedu iwe umwana kwamashwedu akuita zvezera rake chaizvo chaizvo kana kuti iwe when you want to think seriously she's actually thinking the other way the maridza wasenza makore esaya kusvika wasvika pazera iroro dzinobuda nemwe speed yekuti haiiti why what will happen is like wechidikiye achatotsvaga wake wezera rake asina kana chaanacho waanozopota iye achitosponsa achitoti handina chakati unosenda kuti iwewe ukandiona ndine dhara rangu siyana neni iwewe chingo chako kuita kuti ndokuchengeta uchiuya uchisevhisa zvako ndo zvinenge zvangu apo but chinhu chatokurudzira pela inini chandoona chinhu chikuru pane zvese it's all about love. Asi love iyi takaita takaita overrate. Takutora love chaiyo chaiyo. Where there is love, you actually see there is love. Okay. But vanhu vangu kwasisa kuti taura izvi iro rokuti I love you ndokuda zviri zvapa muromo zviri artificial zvimwe zvekungozora so like the it's not deep. But when there's deep love, you see it. No matter kuti munhu ana chaanacho, munhu akakutaura kuti anokuda, iwe uri level yauri, unongo accept. Depending nekuti iwewe hana yako iri kukudza chii. But mazuva ano, zvemaklasi izvi, ndozvakutiita kuti... Ko madzimai ari kurorwa nevana vadiki. Ndaitaura nyaya ndichiti tine umwe mudzimai ane mukurumbira, akarorwa ane murume wake mudiki kwaari akazosvika kaona murume mudiki uya nemwana wakewo vachiita zvavaiita saka ipapo shurai vakadzi vari kunororwa nevarume tovanzoziva kuti murume ndiye anenge ari mukuru mudzimai ari mudiki asi taakuzviona mazuva ano kuti vakadzi vavo vahomba vari kutora varume vadiki because varume vadiki kando vachine simba vachine power sonzoti madhara aya haakusisina ana simba vari kuti atiida kufila tiri ma25 but haiwa kana dzakuva
Asinya ediri pakuti handizoere zviri kuzoparadza Zimbabwe dzimba idzo dziri kumira here kadiki kaya manje zvakanenge kuzoita kanenge kakutsvagowa kumudikiwo ane maluxwo ichemberei pamwe inenge ichiburitsawo mari ichiita sei pamwe ari kudo kuchengetwa but anenge akuzodo kutsvaga wake anozonyatso musatisfy wekuti kana akatarisa anenge achinyatsoona kuti zveshuwa ndakaita sei ndakamira nemunhu wangu hanzi nagatsi magogo vaye vane 65 ane murume wake ane 24 vatori happily married nyaya iyoyo vari happily married hanzi vari happily married nagatsi akaenda akasvika akaona vari happily married hanzi vari happily married chakamboita similar story Pelagia yemukadzi wekwamurehoko anonziye atori kuzvi 70 ane mwana waari kudanana naye ane 23 years asi vanhu ikoko hama dzemwana uye dziri kufungidzira kuti ambuya ava vanenge vane mushonga asi ambuya ava vanenge vari kutoti ndatozvitakura ndane pamuviri hei hanzi naEmmanuel Khumalo kazhinji kwawatora mukadzi kunodetemaina unhu wemunhu wako ehe shoraina simba kwawatora munhu wako iwewo kwatora munhu wako kubhawa kwatora munhu wako kuchechi ndofunga tikamboita chirongwa chekuti paunotora munhu wako here pane effect here mumarriage kana magasiro amunoita saka hanzi kazhinji kacho kwaunotora mukai wamwana kuti ukatora mukadzi mubhawa ameno zvatinongonzwa zvichitaura zviya simba comment yako ipapo ndida kukupa in broad ne experience yangu no right vanhu vakaona kuti kuchurch ndokuri kunzi ndokwakanaka vanhu vakuda vapedza kufara vamwe vaya vakuti isusu tapedza kufara ndakuda kunosettle vachibva kubhawa vanonanga kuchurch wozwana ikoko kuvasettle vana sisi vachifeka marokwe mahombe zviriko izvozvo vamwewo vanotoenda kuchechi koko vaona variko kuchechi asi ukuma nheru kwati zvibei unowana kumwe kune rimwe rutivi zviriko futi izvozvo saka inini yekuti nzvimbo yawawanira munhu yes ndizvozvo muvanhu kuti ziva kwokuvhimira unovhimira haungazovhimiri kubhawa vhimirawo kunhu kwakanaka kumafellowship kumachechi kokoko kumisangano sangano uchivhimira ikoko asikwa ibva watora time yako to explore uzive udzidze munhu nekuti akabvepi munhu akadii bozi ukangoti ndausvika kuchechi ndamuwana unogona kuwana ivo vari ivo vari kupresent worship asi vari ukoko nezuro wacho mapera ruma kushema makwai nezuro wacho present worship uko nezuro wacho uzoshida saka inguva chete yekuti vanhu should take their time to know whom they want makare kare isusu tichakura taisimbisa kuti rorarai vematongo kumusha uko tibva unotanga uchachida chiri chimwana chidi kuchizwa kuti imu hazviitwi izvi uchingochiyeva uchichiyeva chasvikawo kumafomu uko wozomboisa shoko moivana mozopedza chikoro mozosvika mazororana ndozvaiitika kare asi mazuva ano isusu ma2k ipapo asi romadhara aiita musengaberera ndio aiita musengaberera tichifamba ine chirongwa chedu vadi vatara ndonyaya yatinayo nhasi yekuti chiko chiri kumboparadzawo dzimba nekuti tiri kuona kuti dzimba dzacho dzinongotanga nhasi majavha saturday inoi 2 months vanhu vachata 2 years unomona mutano wako ndakazozvisiyaini zvanga zvakusaita uwo murume achiti ndakaona paipe ndakawesta mari but tida kumbonzwa chii chinenge chambokonzeresa izvozvo tida kuenda panyaya yedomestic violence nyaya yedomestic violence ndoimwe iri kuparadza dzimba kakurovana kakutukana kakuita sei chii chiri kumboitika panyaya yedomestic violence ichitanga newe shorai zvinonetsa Pelagia vanhu like zvambotaurwa nasimba vanhu havachavhaluwa marriage like mavhaluiro ayaitwa nevanhu kudhara
hamusisina hapasisina ka ukoshwa kanga kamboripo kaike kuti unoti munhu ndakagara mumba mangu one wanano respect and respect goes both ways. Iwo chindi respect and chiku respect hao. But manje taita challenge kuti ha generation yedu tafunda zvingaite. Tadzidza zvekuti ukada ukada kundibvanganyura inini ndinoda kutokubvanganyuro. Ndopo unoona takudzorerana zvibakera zvekuti ha itombomira zveshuwa miriji yo. No right. Simba. Yeah, domestic violence zvimwe zvacho pela. Tida kuzvitaura zvese zvatakurukura zvezvo zvinombolide ipapa. All right. Ngatiti inini ndabata foni umwe wangu ndawana achitotaura na ex na ex wake wazvona varikurukura kiki yo iwo hausati wambosendirwa kana umboona kana kiki ya madamu wako iwo asi unoona ichisendirwa kana zvimahatsa zvisendirwa wako iwo hausati wambozvisendirwa iwo handiti kazhinji varume vanotadza kuzvibata worova asi inini tiri kuti muna achimboroverwe iko iwewe chao chada kukorekta iwewe chakatadzwa kukorekta kwaakabva chingava chii chao iwewe chao unoda kuti ukorekte munhu chakatadzwa kukorektika achikura chao chadzu anditi you can't teach an old dog new tricks. Asika inini pane pangononzwa mwana achira kuti iwe akadzi vacho shure ngatiudza nechokwadi vakadzi vacho mudzimba umu kanenge kari kamhiripiri kachitaura kuti inini handinzwaro ukada kudai zvanzi rova kasandirorimbwa umwe anobva ato murume izvotora zvekunzi respect zveshuwa kutiwo pamwe pacho handizive oraiti ndandai kurisponda kune inyaya yanga ichitaurwa nasimba amana mamesejes akashata here ndika ashatei nhaiwe mukadzi wemunhu kikikiki zvine basa rikiki handikuseka kuseka chii hanzi hanza number one nasimba tosekerana physically iwe ndiye ari kure nendo musendoro pafoni saka ta mahatsa akashateo nai ndati ndiri kudanana nemunhu here kana ndaisaandizvinoroveta here zvizimba izvi nyaya iyoyo ini ndangoisawo mahatsa hangu zverudo kana bhaibheri richiparidza rudo ii ndimozotirambidza muda kudiko naiwe aiwa inini ndida kunyatso ndakativei realistic panapa kuti iwewo chokwadi wona muru iwewo right uchida kuti uko unochitaura nyedzei neumwe murume wochimisira mahatsi murume asiri wako uyu murume wako ari kutaura kuti haasi kumaziya mahatsi iwayo nemakikiki mahatsi ndiri kukupa mumba ava vari kure nenava ndikuva uru rudo rarusi rudo rwemujolo rwekudanana zvimwe zvezviya zvandiri kuita newe rudo urwu ndorudo rwakataurwa mubhaibheri simba siye vanhu vadana nekunzo kumuchatesa vanhu kuenda kudenga nenyaya yejelasi rega ndibve ndataura ndichidaro izvozvezvo mukazviita izvozvezvo tinonzwa maroho regai ndikuudzei zvechokwadi kanotanga kari kahati anotanga ari makikikiki koita tumahati kana kunzi dhiye kozonzi love ndoma zvinoita zvichingodai oso zvichikwira so malevel azvo so kwakutozosvika kusenderana mapikicha fesi chaiyo uchiona kwakutozobvisa senderana mapikicha aya musisina hanzu dzinotanga dzakapfekwa iri bra mozopedzisira katani bhuraria katani ndokwazvinobvira ikoko yako nekuti munoita muchikwezvana izvo zvacho zvichitomboitirwei zvekutaura nevanhu vasimo mulife yako vasinei nekukupa vasiri pabhajeti yemumba menyu izvo zvinomboitirwei gara wasiyana nazvo titaura with the people who matter in your life as you develop your lives muchienda mberi mberi ndo zvandofunga inini. No right. Tinewo hasisingori varume vari kurova vakadzi. Kune vakadzi ndofunga ndakamboona kamwe kavhidhiyo paFacebook kababa vaichema vachiti anozondibata achindizunza achitondirova. Kune vakadzi shorai vari kurova iko kudomestic violence asi kungoitika kuvarume chete. Kune vakadzi dzatomhondi varipo anotogara varume chest kuruva 2 feet rugara pachest so akakugarira pachest so achikubika but inini ndoda but I'm very much worried about domestic violence. Kunonzi rudo harurovi rudo haruna hasha rudo rwakapfava if you have got love in your lives hapana munhu anorova umwe munhu
I'm happy kuti kwani Domestic Violence Act. The problem with the law now, men, we still want to polish our egos. Tine kakuti mashitindini, kuti ati no report ma cases aya. Asi the law is supporting madzimai argu ndoa noa the majority argu roha, of which is not okay. Wakatora mwana wevanhu uchiti uda kumuchengeta mugaro kamupedera mari. If you feel good, you are no longer comfortable with the relationship, why do you become physical? Why do you have to become physical on the, that person? Wekuti unorova munhu wemunhu. And mazuva ano nezvirwere izvi unodira kuti kambama munhu wodono ofa. And what happens? So it's good to keep peace. And it's good to let go when you don't want that person. Can also feel out and she's comfortable. Let it go. And you start afresh. Saka ma let go acho ndo hazotoshitsa apa kuti tite chirongwa iche kuti dza vanhu vakuvanhu dzimba dzirongo parara. Isusu tiri kuti hatisikuda kuti dzimba dzirambe dzichiparara ngapatsvagwe away yekuti akomana vana sekuru vedu isusu takatosvika variko vana nambuya vedu vana mai vedu isusu takatona vachinzano. Asi isusu hati ukatona reti yevanhu vangoti baby daddy yarega mukadzi wakadziwo varega vane vana vavo unoshamisika kuti chii chiri kuitika ndonyaya yekuti kana pano nhasi Emmanuel Kumalava ati baba namai mumba vakapanana zvinzvimbo zvavo murudo vachiremekedzana hapambofi pakava nedomestic violence ndo pfungwa dzatapiwa ona Emmanuel Kumalava kuti ngatingoopara nezvinzvimbo tirege kuda kuti inini handinzwaro kana kuti wakadzikanwa neufunga kuti tikangozvisoo pasi pevarume vedu sezvakangotaurawo Bhaibheri. Varume vachingodo vakadzi vavo asi tisusu taanewo zvedu zvatakuita mazuva ano nekuda kwekuti time dziri kuita dzichifambe tichati titi fambe nyaya yemafoni yambotaurwa nyaya yemafoni inoda kubvunza kuti saka nyaya yemafoni inonzi ndo imwe yakonzesa kuti dzimba dziparare maWhatsApp iwewe mune mudiwa wako zvinoitere kuti mubatirane mafoni iwo uziye pin code yake password yake iyoyeyo ndo imwe nyaya yakonzera kuti vanhu varambane nyaya yemafoni. Right, somebody respect goes both ways. Kana sine mafoni edu mumba, kana tawirirana kuti tichabatirana mafoni, let it be and for everyone. Ini ndichibata yako iwe uchibata yangu. Dambudziko rinozoya pakuti uda yangu yako hausikuda nayo. Urikuenda unogesa nayo. Ndopanozonetsa ipapo. Ndopamunozoona takuru ende munorwiwa zveshuwa because hati vakadziwa mazuva ano. Hausi kuchiziva tinoita kukujambira nyangu wakareba sei. Munotorwa because iwe kana uchidobata foni yangu dovhundunyura ndataurani ndasenderani kuti kikikiki ndasekerei naningi asi iwe yako usidoti ndibate udoti ndita sei. Alright. Simba nyaya iri kutaurwa. Nyaya yemafoni ndamboti bate nezvayo asi zvandaa kuda kuchitaura manje ndezvekuti it's very tricky kuti tigati regedza kubata. Why? Inini kana ndiri kubasa kunoko. Ndokwandinoita spend most of my time with. Vanhu vandoshanda navo, we're more like a family. We joke, we talk about it. Entirely everything. They know about my life, they know everything. And I'm free to talk to them in a manner that I want. However, the problem comes on interpretation on the part yeumwe wangu, abata phone yangu kunoko. Aona la conversation kunoko, we have no bounds, tiri kubasa tiri vanhu vatongo jairana, and it we have no bounds. Then you misinterpret ma zvinenge zvanyorwa paya. Ndo pane challenge hombe yekuti uno misinterpret zvanyorwa, then wakutanga kuzvifungira neimwe nzira isiri iyo. Ipapo panogona kukonzeresa hondo. Ona foni yako dzinongokandwa kana kupwanywa kana kunyikwa mvura. You see, then wazodaro, you know what you have destroyed. Ndo pano ndo foni yangu ibasa. Even kana ndiri mubusiness, my clients angu anofona ipapa. I've got messages yekuti handifanhi kurara ndisina kutarisa WhatsApp yangu. Iwo zvakonzerwa zvese izvozvo zvakanyika, and you become frustrated as a father. Why? Okay. Because you are the sole
breadwinner. Ndiwo uri kutomhanya mhanya kuti muriigu kuti my source yekutsvagisa mari yacho nokuikanda mvura. So how do you want me to survive? You know, you become agitated, angry. Utanga kuda kuno kukurwa nevanhu. You see? So the best way is let everyone mind his or her own business. But with the total respect, with the respect of communication in the umwe munhu. Zvinotobhowa kuti inini ndisanda vhura ma message yangu ndiwana avhurwa neumwe munhu. It's not wise. Okay. Rather, when I'm bathing, you would answer my call. Daira phone yangu. Kuti ndipane munhu afona. Ndoti vaudze kuti ndirugeza ndiwafonera izvezvi. You see. Simba, my darling, how are you? And they were going to go. Even though the web allowance for it anymore. Yeah. What was in the room? Then you become angry because of that. You can't move for it. You see? Yeah. It's all about reasoning. You reason up from what the moon, you go tolerate. I don't know about reasoning. They can't even get commented to Taranedu near Bakuna Emmanuel Kumalo. Pane rudo pane kuvimbana saka ndione chaunga ndirambidzira kubata foni yako uri kuvanzei shorai uri kuvanzei hapana chatinenge tichiwandisa but mukadotarisa mamiriage kazhinji varume ndovanowandisa mafoni avo havadi nemafoni avo like handiwanzwa contribution yenge ichipiwa na Simba I was listening zvangu attentively ndichinyatsoterera ndichinyatsomunzwa kuti arikunyatsoenda nebapi hanzi zvinobhowa kuti undivhurire message yangu ndisati ndaivhura asi iye anenge achida kuvhura yako neiyo uri kutaura nehama dzako chaiyo neshamwari dzako dzechikadzi anenge achida kunzwa kuti muri kutaura nezvei muri kundinyeya here ari kuda kutoziva because ari kuzviita ndiye ane mapowers ese Mumba ndiye anokwanisa kukuudzwa kuti pfeka so seka so famba so usasende kana kuti kiki kiki kunani ndozvavanoita varuma ndopanozopezera pakuita zvotumwe twana chihera tikumamereji ndoti kane kakuzopopota kachidira rafu akasitomboda kuitwa zvese izvozvo nokuti iwewe at the first place iwo hausikuda kubatirwa foni yako hausikutoda kuti ndiivhure asi yangu ndoyo uri kuda nezvayo And wandataura nae wese uda kumuziva. Kana tati tinobatirana mafoni hatisi kuramba it's okay. Ngatibatirane itese, ngatichiva open itese. One. Pane nyaya ya mbotaurwa futi na yenge chitaurwa na what's the name? Emmanuel. Yeah. Achichimukomendi. Pane rudo pane kuvimbana saka ndione pachaunga ndirambidzira kubata foni ndiyo. Uri kuvanzei. No, I think Baba na mai mumba vakapana na zvinzvimbo zvavo murudo vachiremekedza hapambofi pakava ne domestic Paka, exactly tikango respectana uya kazoti ndamai vepano uya kazoti ndibaba vepano ta respectana tapana na respect kana iwo uchizoti iwo uri kuda kuti ndikudedze nemutupo ndichikuti mukanya it's okay iwe kana Elijah uchizoda kudedzwa uchinzisa Costina it's okay chiva pakama ichigaro chavo va respect vapo rudo Vazoti ndirimba mangu. Kwete kuti iwewe ndori kuvabvanganyura. Asi ivo doti vaku respect. Saka ipapo ndononge panike pasina kuzomira zvakanaka. Ndoimwe ye reason inozodelete kuti petsire takuta ndikandidzokere zvangu kwandakabva. Takurambana. Pane point yataurwa na Simba yekumabasa iyi. Ndoimwe iri kukonzera. Inini ndinoda kubvunza kuti tinoko tinoshanda takadaiso. Hapane here ndokufunga kwangu ndinofunga kuti nyangwe tikashanda tese asi pane imwe message andisingakwanisi kuisira Simba nekuti ndikasimba mai Simba mudzimai waSimba kaona ndakazomisira message yekuti Simba ndakusuwa nyangwe ukataiwa takasunguka hedu kubasa toswera tese zvinenge zvichiri kuita here ipapo zvinenge zvakusaita zvinenge zvakutinetse the other thing handirikunoti iye ati ndinoswera kubasa ndichifara nevamwe I'm open kune vamwe vangu wese zvekuti ndogonotoodza maproblems angu vachitondipo maadvice ndichibatsirikana but mukadzi wakaruswera akamuvharira kumba munhu iye haana exposure zvese zvauri kuti ari kufanira kuzonzwisisa kuti ii message yemunhu abva kubasa haazvinzwise because haana that exposure imboitei nguva yekumboitenderedzwa vakadzi venyu varume Ine ndosaka tichiita mamwe makesi zekuti mumageto makawanda vanhu vachirovanirana makuwa zvisingaite.
zvotototi munhu ana kana chaarikuziva mumwe kutaune chaiko haakuziva zvokuti akapinda mutaunhu kurosa rodhi kunomunetsa haana exposure iwe exposure yauri kuwana kubasa uchiswera uchiseka nevamwe uchifara iye haana saka paachabata meseji yako akaona zveshuwa mune meseji yaari kufungira kuti iyi nyange iri kubvaona pelaji ari kungosekawo zvake nasimba semunhu waanoshanda naye iye zvinenge zvaakutomunetsa zvaakutomboa nehashawo nekusati haatozofungi kuti apa ndopari kushandiswa mari yatiri kuita sei pari kutsvagwa mari yatiri kudya panapa pamba chake chaanenge akutofunga kwakutongotsamwa kuti munhu wangu akuenda apa kumusha kwenyu dzinza ndiwega unenge wakarorwa wakabvisirwa mari kuti munhu wako azoenda manje wakutononyadzisa dzinza rese neraini rese uchitoti zvinani ndirwe ndirwemba yaakutorwa wakutofaita zvokuti haaini imba iyi ndakutomira nayo aiwa asi iko haisini nhangu ndakamira panyaya yekuti iko kumabasa ikoko zveshuwawo ngatisapfurikidzeiwo ngatizivewo kuti meseji ikazoonekwa nemudzimai wasimba ichibva kuna pela yakati ende rasta munondiitira hazvichanakidzeka aiwa nekuti mukadzi wasimba anozobvunza kuti pela ari kuti muri kumuitira chii ehe ndinoona sekuti ndoimwe nyaya yekutorwa kumabasa ukakusa maboundaries kungoziva kuti aiwa toshanda tese nekuti kana tiri kunoku tinenge tiri pela nasimba nashorai asi ndichinge ndazobva apa pamwe ndiri mainhingi iwori mainhingi asi manje ndozozonzi vanozonzi aiwa vakadzi vane mahusbands avo kubasa vakadzi varumo vane mawives avo kubasa nekuti munhu anopedzisira akuita akuona sei kuti pela ndiye hamudzimai wake nokuti ndiyaswera naye aiwa pela unoshanda naye mai simba ndimai simba give mai simba nzvimbo yavo iwoo pela ziva kuti simba unyango akaita sei akatanganisa anogona baba vari kumba ndichi ndibaba vari kumba tichisvika patoda kupindura chirongwa chedu pane poindi yekupedzisira ndisaka ndaisa kwokupedzisa nokuti ndoimwe nyaya hombe inobata mese mumatapinza omu nyaya yemujolo nyaya yemujolo nyaya yekuita gumbomba gumbo panze titange tichingoitaura muchidimbu muchidimbu chitanga newesimba nyaya iyoyi yaparadza dzimba iyi yemujolo iyi Ya kusagutsikana kuriko ndo kuchinhu chihombe ichocho pela asi ukada kuzvitarisa mujolo uyu zvimwe zvezvatakurukura zvinopinda ipapapa yekutiwo iwo wasiyawo mukadzi wako for 6 months kana kuti unomuona kahwani pagore gore rese mukadzi wozokwezvawo nemunhu anenge nasabhuku owanikidzawo mukomana wemombe zvichienda zvakadaro zvindo zvinozokonzeresa isusuwo varume kwataenda kwacho takungoitiwo patawana unenge uri wegazve waasununguka wotanga kuita gumbo panze gumbo bumba gumbo panze uchitsvaga muvanhu vaunenge uchidana nazvo ndo zvimwe zvaakukonzeresa asi kazhinji chandaakuona ruchiva rwekuda mari vanhu taakuda mari zvakapfurikidza zvekuti tikaona pairi vamwe vanoita yekutofemhedza kunzwa kuti apa iripo apa waakutozviendesa padhuze kuti uwanewo something out of that kusagutsikana nezvaunazvo so it's all about kuti munhu wese munhu anofanira kungogutsikana nezvaanazvo zvishoma zvingava zvakawanda nekuti zvimwe zvatoda kuchiva izvi unotadza kuziva kuti akazviwana sei uchadyiswa mari yanenge yakaromberwa nezvikwambo norita ashorai ya simba taura chokwadi nanyatsopabata pakakosha ruchiva ndo rwatingati rwaita rinonzi dundwe rezvitadzo riri kuzolida kumujolo wadai uri kunetsa wakuparadza dzimba mazuva ano vanhu vaakuchiva zvekuti ivo varume chaivo vari mudzimba va anototi akangoita kamari mumhomwe pano umwe murume wekuti akangoita dhora mumhomwe anovaiwa zvisingaite zvekutoti ha twama 2k yutu anototora nemwana wewe kuti mwana uyo unototarisa kuti izera remwana wake handizoti pfungwa idzodzo adzimbomubate here paanenge ane mwana yeye kuti mwana uyu could be my daughter ende vanhukadzi vacho kai vaakudawo mari zvimwe zvinhu zvaakutyisa zvimwe zvezvekutika unotosha kuti chii chiri kumboitika munhu kana atori nemurume wake ndakambonzwa mumwe munhu achitotaura statement atori mukadzi chaiye akatoroorwa wemunhu achitoti hanzi mazuva ano chaakutongopo kutodananawo nemurume watori nemunhu wake vachitobatsirana kuendesa mari kumba vamwe munowanzwa pamasocial media vachijoko vachiseka vachitoti ipo pavarume vakaungana apa pashayiko ari kudya muriwo watengwa nechikomba saka zvinhu zvaatongopo vanhu vaakuchiva vanhu vaazara mwoyo wekuti vanhu vaakuda mari ende mari ndoyave the root of all evils
muno munyika medu kwete munyika medu chete ne vari kunzwa ikokoko kune vanotobuda zveshua taisazo tsvage dumazuva cho maybe kwangu sina kana internet kana kuti chi but taenzwa kuti vana mai vedu anzi vaiva kadzimba nemadhoiri mashiruka madhoiri saka unototi nyaya dzemujolo idzikaidzi dzakabvira kare but mazuva ano nyaya kuti tane internet manje zvinhu zvese zvakubuda pachena hakusina chinhu chichaita sei chichawandisika. Alright, tinotenda ndiyo nyaya tanga tinayo nhasi nekuda kwenguva dzedu tichitaura kuti zviko zviri kukonzeresa kuti dzimba dziparare. Ini ndinongoda kuvimba kuti daitawana kuti tingagadzirise sei dzimba dzirege kuparara nekuti pakuparara kwedzimba isu twaviri taparadzana tasiyana pane vanhu vatinokanganwa kazhinji kacho vanhu vanova vana nekuti iwewe neni Shorai kana kuti Shorai na Simba mafunga kuzosiyana hazvina kuipa asi pane vamwe vanhu vamunokanganwa so kuti vanhuwo vachararama sei vanhu vavo vanowanzo afektika pakuti kana imi masiyana vana vaive kuti kazhinji kacho mutemo iripo yekuti kana mwana ari mudiki anotorwa namai kana azingati kurewo vanenge vakuisa decision yavo asi pangu pacho ndinoona kuti vanhu havaende kukota vanongoti ngatiwiriranei. Andika pane nyaya ndakasangana na nyaya yekuti mwana vavira varambana vakambogara vachita co-parenting asi chikazoitika ndechekuti vambowirirana kuita co-parenting nekufamba kwenguva uyo akawanawo murume mukadzi ndokufa awanikwawo ndokufa vatava panhau yevana iyi pamwana wedu mukomana watanga tinai tochiita sei ndokufa vawirirana kuti since iwo baba maimbogara nemwana chirambei muchigara nechi nemwana zvisineiwo mainini vakazouya vai vakauya vai vakauya nevana vavo asi mainini vakazenge vakuabhuisa mwana uya uya nekuti vakauyawo ndokubva mwana kungoti fast forward mwana akazenge achirohwa nastepmother ndokuzoona pekupoterawo pana vamwe mai panext mai ndokuzofonera mai kuti yautore chi mwana wako asi chikuitika ndechekuti amai vari kuti inini ndoda kutora mwana asi baba vari kuti handina mwana wangu anochengetwa nomwe murume ndiri mupenyu hatinokona nyaya yedivorce paya tichisvitsapa nyaya yekuti ivo vakasiyana vakazonorwana ivo zvavo zviri kuita awana mumwe asi mwana achiringotambudzika nekuti auya nevana vakewo. Saka ndoda kuti tingobata muchidimbu tichivhara chirongwa chedu kuti poitwa sei nekuti kurambana kwacho koko kuri kuzonobata vadiki ava Simba. Ya chinhu chihombe kana tichinge tasvika masituations enyaya yawataura iyi ndiri kutaura ndakazvimirira asi ndichizvitaura ndichizivisa vamwe vangu vanenge vari musituation iyi mwana akakosha. It's high time men we polish ego zedu tidzidzikisa kuti dzisanyanye kuva beyond kuzviti ini ndini mukanya ndakazvimirira panapa mwana wangu harerwi kwanhingi ngati polishei our egos tidzikise hana dzedu. Why? Because munhu akakosha mwana. Let's think about the psychological effects that we are bringing kumwana uyu kuti izvezvi mwana uyu be are in between uko hazikunzi haende uko ari kuramba. What are you bringing into the mind of that young person? Yet is the future of the nation. And it saka isusu ngatidzikisei maegos edu, then we do things zviri in the interest of the kid, because the kid ndiye ari panyaya yese pamongo wenyaya. Ngatitei both of us mukadzi ngatitei zvinhu zviri the best interest of the child. Okay, thank you so much. Should I which would alright Pelagia ukanzwa vanhu vari mumba ndakanangana nevanhukadzi achiti zvoni imba iri kushungurudza but kuti ndibude hazviite kuti ndibude zviri kunetsa pfungwa dziri pamwana wako because once wangobuda waenda marambana masiyana pato nemacomplications yekuti mwana anotanga kunzi anogara kupi. Ende zvezviwa munhu achakuroora wechituyeye suppose wazochuza ako kuti ndoda kuroorwa kechitu ndoda kuenda panoita zvezvekunzi muroora munyowana akuuya kana mumwe achanogona kuti takumbonokugarisa nemaperenzi edu zvinoitwa zvezviya kunoperekwa kuita sei hapana pauchanoperekwa wakaisa mwana wako pasaiti wambofunga here kuti kwandiri kuenda uku ndiri kusiya mwana wangu arara adyei arara akafugei kwaiwo ushingi hwekuchengetesa mumwe munhu wausingazive wausina kukura naye uri kumuchengetesa mwana wako uri kubva kupi
Uruguayazo jigaere, unyazo garage, shoshinazo zoti, also zoti manokura bikir warakaita sei. Ende ajigaere, ende vanava mwaka anugona kunyara like orujare, you find kujaga chucha time manchi abuse kwa baji. Aisa kwanisa kutaura. Aingo nyara vangu basha ito shukotu vangu indikata ora dedi, vano zonditi. Endi vangu warumo watori nika unigaga laiki zataoru wana simba. Ma igoze warumi acho, unotu nyazo shoti babava, chigo. Vanu waka nyazo ndo chukuriri, varumi nyazo, chijurumo nyazo itiko, nyazo tarisa marumi mkuru sheshua. Vangu basha nombo nyazo tarisa shepe msoro, chasika gotika ana kukaru kukonzeleza. Bozi pfungwa dzajuka unozono mafungirai unonyatsozoti munhu anonyatso kwanisa kukudza mwana wake zvakanaka naka munhu anyatsozoti mwana wangu inini ndine mwana ini ndinotoziva kuti ndikaisira mwana wangu chikafu chakati aguta kana chiri apa hana kuguta kana chiri apa adarikidza saka mumwe munhu anozokwanisa here kuzvifunga izvozvo mumwe munhu hazvifile iwe mwana wako akadona pasapa kana kuti agumburwa akadona peni yaunonzwa inobva mudumbu inonzwa naamai chete Ainzi kukene muna sinonjara muni ye. Saka shumwezo wajuma decisions atino ita in life. Ka. Let's consider vana vedu vataka shara. Kana pasina hapo vana ambere reka ina nyika it's okay. Chulae mchendo. But once waka shara cheti. Oto zote jese janda kuita. Tinkade kufara sei. Tinoto dogu tunofaro wana mashwe deti chito jambo chita sei. But manje kana ndine mwana ondaka shara. Nikango zote janduda kuita jishuruko nga insa future mwana wangu. Mm. Because nini ndatokura ini ya mwana. Ndichato zote pa mwenda saru wana mazu wa mangani. Mm. Because life yangu ndakatora ramakaro. Umandara wangu ndakatotamba. Mm. Jikato darika. Asi mwana wangu asatashika pa stage yuwa. All right. Thank you so much. And you and Yatanga Chitora Nasinia Kupara Kwe Zimbabwe Kawanda, Lufunga Tatora Zunjaka Siana Siana, Shuruku Konzera, Kuti Zimbabwe Parare, Shakari Kapo Fungozi, Mimini Sumushituani Sakutaiwa, Ipat I sold, Ipat I sold, Ipat Dines go, Kuti Zimbabwe Saparana Gutazona, Kuti Kupara Kwemba, Emogun, and you go Siana Gudashkosha Kawanda Wanda, Asikune Vanguevano, Varimulash Medu, Awa Takato Wunza Panik. Ndovanozo sara vachisafa saka tinge tsaka tikuti ngatito tsagenzira dzekuti dzimba sanyanya kupara noti vana vamwe vacho vama street kids andizvo vamwe vacho ndovanenge vachirohwa vamwe vacho nongoona kuti hapasi sina future saka ndionya tanga tinai nhasi vadewa vatariri ndichida kuchingamidza vazotibata chikongwa chichinopera hazvinei chimere hanzi very true these days man is the root of all evil zvashorwa naShorai Washington chakauya vasikana vari kuwanikwa mazona havachadi kugarira zvidora vari kukoshesa kunakira kunakira nebonde kudarika zvinhu zvose nyaya yebondo ndemwe yakonzeresa Emmanuel Kumalo, and thank you so much ndadzidza zvakawanda tinotenda nekuti ndorimwe dingindira rechirongwa ichi kuti panozopera chirongwa ichi mumwe nemumwe anenge achisangana nezvatenge tichitaura pano anowana zvaanodzidzawo kuti mangwana zvitarambe zvichiitika nekuti hatisi kuda kuti vana vazhinji vazongopera vama street kids vamwe vazongopera vatiza pamba nekuda kwekuti iweni baba nemi amai hongu mazvikoshesa matini let I'll move on I'll let go and nyengerere asi wasira mwana wako dambudziko uyezve iwewewo samai sei zvida kuchengeterwa zvato nashere kuti unoda kuchengeterwa munhu mwana wako nemunhu wausingazii iwo baba unozvava kutaurawo zvakare kuti aiwa inini murume wako iye handimuzivi handingade kuchengetesa dzinza rangu saka ndozvinozoitika kuti pakupera kwazvinenge makukakavadzana uya mwana anenge angosara pakona haachaziyo zvikuitika saka panguva inoregai ndikutende vadiwa vatariri manga muchiona nesu muchipo pfungwa dzenyu I liked engagement yanga ichiitika Zveshuwa zvine zviri kuitika zveshuwa muupenyu hwedu vanhu vari kusangana nazvo Robert Simbarashe Zvidza ndiwo wandinoziva here from Ganyangu ndofunga ari kuedza kutaura kuna hazvinei vari kutaura zvavo mucomment section saka ndinoda kukutendai mangwana zvakare tichange tinacho chirongwa chedu ngati dzifambirei rambai muchiona chirongwa ichochi pachinouya zuva nezuva tichitaura nyaya dzinoitika mukati meupenyu hwedu sevanhu ndikutogata kuti isusuka Shurai na simba, tiri vanhu vatema. Nyangwe tikararama chirungu chatinorarama zvinhu izvi zviri kuzoita kuti isusu takunyanya kukopera zvinhu zvinoitika mhiri kwemakungwa zvozoti affecta varungu when they decide to divorce mwana anenge ane imwe package yekuti wegaka haambonyanyozviona because anenge asiwa ari pari nani asi so vanhu vatema ka nekustruggle kwatiri kuita muzimbabwe ka unotoona kutoti watoisa rimwe problem pamusoro paimwe problem saka regai tichende vadiwa tariri shorai tenda vadiwa tariri tichibva kuchinda pana simba
tinoda kuvatenda inini ndongoti dangu gatsi ha gatsi anoengage nesa ndidi kunyeva tinomutenda tinomutenda nehama yasimba futi yatibata tinoitenda zvisingaiti ndiye simba ndiye ka ndiye chaiye tinovatenda vese ende tirongova kuridzira kuti varambe vachilaika vachifollowa mapages edu atinawe we are on all social media platforms tiripo pese tinokwigira nyaya dzamunoda nedzimwe dzamunenge munadzo ikoko kana kune vamwewo vaive kuti vanenge vanedza vanadzo zvauri kufunga kuti dzidziri kupi sites anokwanisa hake kuuya kustudio kwedu zita guest tinomukoka zvekare ngauye tidiscuss titaure nyaya dziri kuitika munharaunda medu you never know vamwe vanodzidza two or three things pazvinhu zvatinenge tichitaura panapa. All right, Simba. Yanga iri nguva yakanaka vadiwa vatariri kuti tiinteracte tiri pano pa Sly Media TV pachirongwa chedu ngatidzifambirei. Nyaya dzinenge dzichiitika mukati matigere ende tinenge chiti imimi sevatarisi nemafollowers edu munge muchiparticipate munyaya idzi. Kana munewo nyaya dzamunadzo kumativi mayana akasiyana makasununguka kutibata muchitiudza kuti kune zvaitika kuno tinosvikapo. Chiriporipocho tosanganazve mune zvimwe zvirongwa tinotenda endi nokutendai panguva ino ndakuvhara zvangu chirongwa ndini wenyu Pelagia wekwamupurwa kana kuti Sokostina ndinenge ndakakumirirai zvakare mangwana kuti tinge tichitaura nyaya dzinenge dzichitika sekutaura kwaita Shorai nyangwe imimiwo mune nyaya iri kupisai muruda kuti imbouya pano pangati dzifambire timbodiscussa nekuti chirongwa chedu ndechekuti iwe neni tidzidzewo zvinenge zvichiitika munondibata namba dzangu dziri vanokwa papo papo pa Sly Media munoona namba dzangu kana dzashore kana dzasimba moti tine nyaya yakati kana ufuti uchida kuuya kustudio kuti umbogara ipapa umbotaurawo nesu uchitipo pfungwa dzako tinokukokwa kuti muuye kuma studios edu sapa nguva ino nichakusiyai tichiti bye bye musara zvakanaka. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Dear Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +26377487207.